ndivatee urorudzi simdzane urorudzi era mashoko andikutaura ishe ndibazi ndori chokwadi badare taura zvekutaurwa zokororai mashoko andikutaura amai piro mhiko ishe ndibazi ndori chokwadi badare kana zvakanaka iri Jackson vakapika vamakaita kudhara Jackson ndiye mukazowira iyanzvadziva nai mama ava kune ukamana wera chiche indi mutaura makafa chaiyo here kana kuti hanzvadzi ingosangana mueducation chaiyo mai guru wangu ava vamwe chete neava ndisisine mnini takawana pamwe chete nabhudu vake vakarola sisina bhudu vake munin'ina wangu pakuwana takawana pamwe chete imba imwe chete ndizvikuwanirana anonditi bhudu ndisisine kuti munin'ina wangu watakawana saka ukambokusangana but chimiro chavo muri kuunzwa imimi neni murunguenda tonorora mukoma nemunin'ina we are brothers vakadzi vedu mukoma nemunin'ina saka ini ndatore munin'ina wenyu kana makatora mukoma kana ndakatora mukoma muri babudiki vangu saka chimiro chavo ndechekuti ava ndivatete manje museyamwe handiti ava bhudhi vavo ava nevavo vakatora mukoma nemunin'ina saka hanzvadzi wenyu imi nehanzvadzi yangu ini vakaonana mukoma nemunin'ina ndo chairipo ndokuwanirana zvamuri kutaura zokorora mashoko avo akambotaura mukadzi wasi ini ndikaona ava ndimai ndotopfugama masura semhai aiwa ndatizva zokorora mashoko avo akambotaura nyaya wakamhangarira ava sakukwavo pamusoro pemukadzi wako mashoko angu ari pakuti baba vakatora mudzimai vakanyenga sisi vavo mushure mekunge vachivhara nyaya yamadzibaba anova muzukuru waava futi muzukurukadzi nekuti muzukuru waava anga ari mukadzi saka ndiye anga akatorwa namadzibaba saka pavakarambana hameno zvavakazoita ndo pandakaona mapikicha kumba ndopa ava ndo vanga vari sabhuku ndo vaimira vachimirira inini semukwasha wavo ndo vakazovharana neava vakatanga kunyengana ndichibva ambuya ndo vakauya kumba vakati ambuya ava vakura ndo vakauya kumba vakati mukwasha iwe wakataura kuti baba ava vakanyenga amaya zunzuko kuti murere muratetera alright vataudza kuti makanyengwa nanzo dzenyu mai nyaya iripo ndeyekuti makanyengana nabhuku yenyu unochivatei amai munotiibonii kuhanzvadzi vacho vechirume munoti nenyaya mukunzi makanyenga hanzvadzi mashura chaiyo mama ndina kunyenga sisikana ndiri mukomana ndinambonyenga musikana karamba nemumwe right chino makazvibata sei kuti amai munonzani chitipatsanure nyaya yacho kuti tinzwe kuti ndezvipi zvamuinazvo zvinotipa umbo hwokuti hanzvadzi yenyu mukadzi wako akanyengwa nahanzvadzi ndakatanga kuona bhutsu yavo ichibva pamba amai vambouya vakataura kuti muchenjeri ava vakanyenga chidzisi vavo kana vasinganyenga sevane munhu vari kufambidzana ava ndo vari post ndobva ndachizvitsvaka vakaona bhutsu yanu yeava yakabva kumba yakatosara kunayo bhutsu yacho vakabva kumba vakaiwaya ndobva ndaiona yeava ndobva ndazoti maigina handi tinoona chi munoona zvandaona ndikaenda nevasikana 2 neumwe 1 vakati vakanopfuya nepa1 yeava vandaiona takuenda kuvhuni ndobva ndati bhutsu ndaiona maiona aiwa zvikanzaiwa handi tosvika ipapo tikasvika ipapo ndikati papakavata nevana vakapindura vakati papakavata mama ndikati asi munhu iyamuzivi ndindomuzivi ndobva tachienda kumwe ndobva tachitanga kusupota nyaya dzangu asi ambuya ndaikomendiketa navo ambuya vakazobva vanditi mukwasha uchenjeri vana vakatokuuraya
ndiwe ndobva ndati aiwa ndingainde madhiramu ndikazama zvandakazama zvakadai. Saka ava musi wandakazoti vakaisa meseji kune ava kuti aripo here, ndobva ndati pindurai munoi sezvazviri ibvunzo nyika vapindure zvikanzi varipo, zvikanzi vakatako here, zvikanzi zvikanzi kana vakatako ndakutouya, ndobva vati uyai, ndobva uya vakaya netsoka vasina bhutsu kana tsoka kana sokisi vasvika ndakabva ndabata dho, ndobva ndati uri kuenda kupi, handikowamudu vakamanya vakanorovera kunext vakadzoka vanorovera kuwaya kwakujinga vakabva vanaenda kumba kwavo. Mangwana acho kuma10 ndobva vaisa meseji ngatiuraye murume wako babagini. Ndikati mupindurei munhu wenyu, ndobva ndikamuuraya ndozodii, zvikanzi aiwa unogara ipapo. Vakati ndikamuuraya kumba konyakuyi kuna maiguru vanopopota vanovava, zvikanzi aiwa unogara ipapo kana ndokutsvagira kugara, unogara paseti pako ipapo kana pamakabvunza kuti matotaura navo zvitourana ndizvere kuti vakakubvunza kuti mupindure, ndizvere kuti mameseji akambopinda mufoni hazvisiri zvanditori napo zvazuro mira zvazuro sorry zvazuro ndakati endai munotengesa nguruve musangane nemusoja ku10 off munotengesa nguruve munotengesera musoja iniri bhizi randikuita mangwati kwenda kuti kukoti tiwane chimari vakabva ndikati mota iyoyo moisa zvinhu zvenyu. Last time ndofunga mambo vakati bvunza ndikati avari kumba kwavo, saka ambuya avo ndo vakazoti aiwa isu kuti tikupesanise regai mhuri yenyu yekuti kumba, ndobva yauya ndikasiya yauya nezuro mai pavakaziva kuti akuya kunoko ndokubva vachironga metsi dzavo dzekuti vakuenda ndikati maita sei vakaenda nemwana mukomana novafestival nenda anonzikina kutown vanopiwa marezi iye anoura yemayusi ndo anoshandisa opa ava yeziki yekuti shandisewo kumba. Ndobva vaine ndikati chiinda nemota kusangana naye nepatino vakati afuni yanga kupira moto, ndikati aiwa ndichamudza zvane, ndobva ati ndakuisa mazati, ndobva ati tasangana ndikachindarika ine kuambuya muchitora hembe dzenyu dzavakasiya ku mangwati kuenda kukoti, ndobva vadarikira, ndobva ndazovafonera, ndobva vazoti ndaona ambuya vasipo hakuna makii, ndobva ndazoti urit chirega ndine kupi komadii, zvikanzi ambuya vakuna ndikati aiwa zviiti kuti inini ndiri nemukoti mangwana inini zvinhu zvenyu zvisipo pano zviita kuti hamuchanditi, ndobva vati achirega ndidzokere ndotora chi, ndobva vati handakutopinda mota iya yemusoja vakangana zvavataura, ndobva vaenda, ndobva ndachifoni zvikanzi ambuya vapo makii hakuna, ndobva ndatora bhasikoti, ndobva ndamai ndikanosvika vari vese ambuya ndikasvika vari vese ndikati akasvika. Saka vakabva vatora foni yangu ndobva vatora laini ravo ranga ndinaro remameseji riya ndobva vari kwacho, but hapana zvakabuda zvakasara zvindinazvo. Ndobva uyu mwana waambuya vanonzi Zimu ndobva abuda akabata ngwara wokuda kundirova, baba vake ndo vakati haurove tsano pano, ibva pano siyana nani natsano bhosi tete vako ndo vajokora foni ndichida nozvisa ambuya kuti inzwai musazonyari mangwana nezvakaitwa nani pane pandinokumbira imimi muri kuti mune mameseji ndaaibvako munotoona wezvo imbovhurei ko line kana line renyu riri mufoni mangu imi mambo line renyu riri mufoni mangu ndotadza here kurishandisa ini ndichinyora zvandoda ndizvada kuona kuti zvinoitika line ravo unogara mufoni mani ava ndakabva ndatora malaini avo pamakaonabata ndobva ndabata chimbotangira ipapo baba yagonye akarasika mese ndobva asindira chigwiyo ava vakumbira regero vachida kuti aya tobhadhara gonye ndiye sadungu wedu ava vakumbira regero tobhadhara ava ndo vakatanga ndobva vauzana chigwiyo kuti aiwa moyo ngauye titaura naye sisi vake ndo vakumbira regero ati tifani kuenda uko nekuti tikaenda uko munononyara verengai vanhu vachidzo kunzi ndifonere ndamirira
ndifonere ndamirira. Ndiani aiti ndifonere ndamirira? Pinduraika. Magariro makaita mudara ndada. Ndati aiti ndifonere ndamirira ndiani? Aya isiri. Itsvanga message yatsaitonera munhu. Nhasi uno tiri kutaura panapa katiripo tese kavapenyu. Taura isapo. Inini ndakasenderwa message yakanga Itangira baba ndidzika. Ndanditsara ngo. Tangira baba. Ndakasenderwa message yakanga isinga chitaura zvisiri. Tangira Ndati baba. wrong number zvari kutanga. Kunyarara ikaimiwa kuru mwachitaura. Zvari kutanga ndobva ndati wrong number. Right. Ndasenderwa message kwechichu yaiti message yaiti iyo komuri kurambirei kuti tidanane zvepabonde kana ndobva ndaitakura message ndobva ndaita kumina wanga anova ndiye ere pamwe chete nani nasisi vangu ndikati chimbondidandaiwo maigina mumboona message yekutanga ndakati runamba iko zvino chimbondidandirai maiguru avo pamba pavo ndakaenda nemessage vadanwa vauya vakanditi handisii ndiri kunyora message aya ndibaba Gina vari kutoti ndifone ndichikufonerai nezverudo kuti vakupei mhosva ava ndo vakandiita maya tiri kumba ndatakura ini mamessage ndakadzika kuti sisi vanondisendera message akadai asi vari kuda kudii ndakatakura foni message yekutanga ndikaenda vakaramba vachisenda mamessage kwandiri vachisenda vaisenda indaiziva kuti vakusenda neavo ivo vakasikazivi ndiri kuzvisenda hapana message yandakasenda ndisikapindura ndaikopindura message yandanyoreka ndada kuziva manje kuti ava ndo vari kunyorera mamessage kana zvisirizvo avo ngavati hazvisirizvo. Imi danho ramakatora maona kuti ndo zvari kuita makatora reikuita sei? Ndakaenda kuna bhuti vake zvakaramba zvichienderera kamberi. Zvakaramba zvichienderera mberi. Ndakati mai zvino ndodi. Ndakashamisika kuti zvino ndodi. Zvandichaita inini ndoda kuti pandinosangana naye ndimubvunza kuti ndiri kuziva kuti uri kunyorera mamessage uri kufungidzira kuti zviite sei. Ndaida kumubvunza Zvikubatsirika here mbambo? Ane namba idzi ndianidzi? Zinoti Zinoti 0. mamessage aya andakanoenda nawo inamba dzinoperana na 751 ndidza zeneti 1 zeneti 1. Ambuya hamusi mudare chimbodzika mai siyai vanhu vatiri kutotaura navo havambotaura nesu. Ndandida kubvunzawo ipapo handina kukutenderai kutaura imamai yendai sorry sir. Inamba dzenyu? Inamba dzenyu. Munombokurukura navo pafoni? Sisava ndovafonera kana kuti munombokurukura navo pafoni? Ava nzwai munombokurukura navo pafoni? Ndandane nguva ndaivafonera kana kune zvirongwa ndandiri cheni hongu pane munotisemesa mumatare because hamudi kupindura zvamune muchibvunzwa munoda kutonga matare imatadza kuzvibatsira kuti ndichivaudza mubvunzo munombokurukura naava pafoni here? Ndisisi vangu. Mune nguva yakakura sei muchikurukura navo? Ndakakurukura navo padiki. Ko namba dzenyu dziri kuratidza kuti dzine mamwe mamessage adzakatuma dzichitaura mamessage erudo kuna ava? Vanenge vakacreata line rangu iro mambo rinoshandiswa nemwana wangu wechikoro. Ndinoenda kumombe kwapita kunoshanda econet ndine razere certificate iri rinenge nemwana wechikoro. Nemamabvunzwa musati maenda mati vanenge vakacreata. Pane zvimwe zvinoitika here kucreata? Pandinodaro vakambotuma sisi vangu vakashama vasina kana band 7 kilometers kuti vauye vanditore picha vatange nayo. Ndopandiri kuona kuti vanogona kunge vakashandisa line rangu riri kumwana vakanyora mamessage vachipindura. Muribetsera dareni chamunganyachiwa kudaro chii changa mwanyachiwa zvekuti mai ava nesaizi yavo vangasvike kutota maprocess akadaro chavanenge vachinyachiwe. Handisi kuziva mamessage ari munomomo ari kutaura
chimiro chemutundo wamai hapa. Aiwa sawa. Nezvimwe zvamunoitirana. Pana chandakaitira. Ari kubva panhamba dzenyu. Aina ndina message ndakaita. Ini hapana message ndakaforward kwavari except kupindura mambo. Ndaipindura chete message yaenda kwari ndekuti vaiti vakanyora ndopindura. Vakandinyora indopindura. Ndaisingapinduri ndindoga. Most of the time ndaipinda ndakarandira mari. Sisi wangu wakawa wakashama usiku wawali tuchi. Wasaka na band 7 kilometers. Iri netse yekuda kuti ndikaenda wakafunda kwekutanga wakafunda. Amemba bendi doctor. Ipapo palaini pavari kutaura Mkwasha. Pavari kuti laini pamwe ndivo vaifona. Ndoda kumbofakaza ipapo nyange uchindofakadzira. Muteerere ndimudevere pamwe ndikakanganise zvimwe asi muchabata mashoko. Ndimudevere ndokwanisa kuti ndikanganise imukedza. So chinhu chaiitika ndechekuti vatete vaikwanisa kuuya nyangwe pamba. Isu taitoziva secret yaiveyotika. Vaiuya dzimwe nguva kumba nyangwe mukavabvunza. Vopindura mameseji aya anyoba nani nemurume nefoni iri kumba. Ndikaenda ini kuna mainini avana pamunini. Ndikasvika ndikati mainini imbotsiurai vagina nemukadzi wavo handisi kuda zvavari kuita. Ndichapindura mameseji vagogwadziwa. Nekuti zvinhu zvavari kuita ini hazvindiitiri. Ndini ndichipinda kune munina wangu. Vakadana avo vakarega kuuya kumba. Ukauya pamunini vangu napamunini napamunini. Mkwasha vachinyora message. Ndomva zvaitika saizvozvo. Ndomva zvaitika saizvozvo. Vagina havana kuuya. Wakauya pamunini. Vagina vakati foni ndave kupisa malaini amaigina ese. Hapatisina message ichapinda mufoni menyu. Asi takazoshamisika nyangwe inini mameseji aipinda. Takazoshamisika mameseji achingopinda mufoni. Ivo vapisa malaini. Seri kwegore rakapera. Vakazogowa nepi malaini avakapisa. Vachinyora mameseji. Vakazodzosera here kuna maigina malaini. Vonyorerana navamoni. Vakapisa malaini. Vakapisa kamalaini. So mameseji akaonyorwa nei malaini akapisiwa daida kunovadziura inini. Vatezvangu. Yeah, foni ndiyo here. Foni ya? Yaishandiswa. Haisiriyo. Ima message mazaona. Malaini avo nopera 10 nopera 49. Nopera 49. Vakantorera nezuva. Ndandamuzisa avo. Tererai andidabvunzwa. Amai mukaita ma-emotions musirimu muri mudare. Munotsamwisa dare. Ndakati nezuro ndidamuzisa ambuya kuti musanzononyare nezvasisiwina bhuti venyu nekuti ambuya ava vadiki kune ava vakati tete nyaya yamakaita kana makazviita musambofi makana zvibvuma because zvakashata nekuti tibhuti venyu mangwana mukapiwa babagina vakabhadhakwa muchatemwa nemabhemba nanhlanu nanhlanhla vana veava vatezvo vangu nekuti zvamakaita hazvitoite paukama ava vakandiudza ndikati aiwa ini saka ndinyarare ndihlere kutaura nyaya yangu nekuti akamboenda kwakona chibva tazoya and ukatsikiriwa asi ambuya ava vaive neni vachitsigirana neni ndobvaunoti ukanchaendi ndakuya kuno ndauya kuno nhasi pandakavabata madhiri avo manje ndakabva ndatora malaini avo rinopera 10 ndorekutanga navaive navo ndobvazonovhurisa rimwe rinopera na 49 izvezvi vane malaini akusvika kuma5 vanoti vane rinopera 90 izvezvi nerimwe ravari kuti riri kuambuya avo nerimwe rineti 1 ne2 anandavatora rechitu racho vakarivhurisa nezuro nemwana nekuti rinolinga mari yemwana ndikavati manje zvinhu zvese zviri kuekunetsa kana zvichinetsa baba venda ndokumbirawo handei econet anoone kuti anoenda kueconet ndimi ndakukumbira vedare tione kuti zvinhu zvavo zvavari kutaura ndezvamuereka ndezvo miwerengai mameseji muone taverenga ingotaura chinhu zvamunoda baba nyaya yakaitika 2021 musi wa 3 February ndobva vazondirova musi wa 4 February yakaitika ndei iyo yabhuti yekudana nabhuti madana nabhuti
Andinambodana navo. Vakangoti mai guru pavakangouya vakavhunza. Vandibvunza ivo vanga varipo. Ivo ndobva tazonotaurira nyaya kwamai guru. Tataurira nyaya kwamai guru. Ndobva mai guru vati tete ndasingatoziviwo ndangouyawo nekugumbo. Vakatosorisa mukwasha wavo vakati mukwasha vakanga ndisikasori. Saka chakanga chauya zvokuda. Aiwa pane next door anga angoitawo makuwa kana mai guru. Why ndati chi chavakanga vakauya akabvunza tete ndimi makanyengera kuti here kuti venyu mukadzi kuti venyu vari kunga vachabvi kuno. Ndikati apa handina munhu wandakanyengera kuti. Vakati saka manje vari kudanana nani. Kasandanana nemi ndikati aiwa. Kanzi nyaya yandibata handei kwamaisugo. Ndobva taenda tikasvika tikagara pasi tika mai guru vakataura nyaya yavo ndikavapupurira chokwadi ndikati aiwa nyaya handiizivi mai guru. Vakati alright. Mai guru ava vakati saka nyaya iyi manje maitaura pane mukwasha. Chidanai mukwasha mutaure navo makumbire regero. Ndobva vakumbirwa regero ndobva vabva vaenda kuvhinisi. Waive musi wa3. Vana kuvhinisi yaive Saturday. Sunday vachibva kuvhinisi ndobva vandifonera vakati ndigamuchirei. Ndobva ndabva nevana 3. Ndobva taenda ndobva ndasangana navo murodi tadziri kumapast 11 ndobva vasvika kumba. Vasvika kumba ndobva ndavati sadza ndobva varamba sadza. Varamba sadza riya ravanga ndaida kuti vadye. Ndobva varara pai vakazomuka na 3 o'clock vakanditi mukai mundipe moto kubadza foni. Ndikabva ndaenda kukicheni ndanotora moto inini pandanga ndichida kuti tibatsirike amai ava kada imimi vaiziva kuti muri hanzvadzi kune vavo sei vakazosvika pamuromo wokuti asi ndimi makanyengwa here nabuti wenyu. Zvinowanikwa pakutaura nokuti nyaya tiri kutaura panapa ava hapana chinovatasa kunyengai. Asi ndikuda kutsanangura panhau yemameseji ipapopo nokuti nini madheta 20 ndimaziva. Kana muchiti ndigurira hangu nogona ngogurira. Kugurira kwatiri kuda ndekwekuti nhasi mairamba kuuya kudare. Kubva musi watakatanga matare. Handina kuramba kuuya. Hamuna kuuya kumatare. Ava musi wavakauya kuno vachizotaura nyaya yavo havana kunge vandiudza nyaya iyoyo. Musi wavakazomuti 19 ndikufanira kuuya. Musi wa19 wachona iyoyo musi wa17 ndakabva musi wa16 ndo musi wavakauya vakanetsana neni ndikatotiza ndikatombonorara musango Mbamirai papa mai. Mira amai taura chokwadi. Handira kutumira isamunyi. Ndakaritumirwa asi ndandisina mari. Vagina vakauya vachibva. Ndobe mai ndoda kukubata ipapo. Ava chikomba chenyu chakataura kuti mimi muri kuti muri kuda kuti ava vakubhadharei mari yetransport yekuti muuye kuno. Ndandisina mari ndandisisiko kumba. Musi wa19 akakwana ndisisiko kumba. Mireje ndinotaura bagina. Musi wa19 wakakwana ndisisiko ndakabva kumba musi wa16. Vagina vakandimanyisa ndikatoenda next door kwana mai college nemwana ari grade 4. Ndikanopotera ndapotera ikoko vakanditevera ndikazobuda mumba ndikavatiza ndikanorara musango ndikamuka na 1 ndikabva ndaenda kwamai college ndikapinda mumba ndikavata ndikazomuka kuma 4 ndikabva ndaenda kwamai suku. Panobvunza tinobvunza kunazokandana. Imimi mameseji akaonekwa neava mufoni avakakurakidzai imi makati ndo vanga vane mefoni zvese mameseji ana meseji andakambobvira ndakanyora ndo vakatotora malaini angu kudhara. Mameseji amusiri makati ndivo vanyora mameseji. Tikuti mameseji iwayo aibva pafoni yaava handiti pamakaratidzwa imi makati havana mbobvira vandiratidza foni yavo haibatiwi vaita zvinhu zvavo vega. Ndakaona foni 1 day pana mukandi vasiya foni yavo vango vakadhakwa vakangoisiya ikapinda meseji ndo meseji yandakangovhura 1 yandakaona yanga iri mufoni vaingoita zvinhu zvavo vachiviga handina foni yandaibata asi muromo vakandiudza ivo vakanditi ivo nokuti musi wavakandirova bagina vakandirova kusvika ndabvuma zvandisina kuita vakati handikurege vakandibvumisa kuti ndakadana namoyo ndisina iye ava kudhara vachindirova imimi nyange ukanzi warohwa zverupirudzi ndingabvumo ndanyengwa nabhuji indisina. Unenge warohwa ndaita sei? Ndaiti chero manext door vana vakaenda vakanoshedza manext door zvikatadza vachindirova.
vakandirova vai23 vakakawandisa vachizviita musi wa14 machi vakandikuudza kuvaza ndivo vakandibaya vachinditi nditaure navamoyo ndiri kuti inini kukwasha inini vandiona ndine mhosva kuchavvorambira kuti anofanira kuvapupurira kuti ndakanyenga auyi kudare chii vanga vachiramba kuti vaigina vaikudare vanga vachirambidzwa 3 weeks inozikia chitiri tauya nzima pano mambo ndafona nezviro kuna mambo ndavasvika kuzotora mari dati ndowapidza vese nemari yangu makutongana mege madi kutongana iko madi kutongana kwe zvino kuna mambo vachifanira kubvuma kakuti handei kuna mambo vamwe bakwanyanyini ndini ndiri kubhadhara mari dzacho dzitransport handeizvo vakuramba futi sei ndine mhosva last court mimi makati hamuna kutaura zvokuti vari kuramba kuunza mukadzi wavo makati mukadzi wacho ari kuramba ari kuti ndibhadhare mari yedare last time ndo vakataura vakati aramba kuuya mukadzi wavo anogara kumba kwavo vangasimba kwavo saka vadero mambo akanditi iwewe sabhuku takuda kuti mukadzi wavo ipasi ndobva mudzimai wangu apiwa pepa uyu ndiye akanovapa akati muye mutore nemari yekukwira mota tiende kudara ivo vanga vachiramba sei alright ayo matechnicalities amuda kutaura mameseja ari kunzi nawo akapinda mufoni yava nhamba zacho ndedzenyu ndedzangu kana dziri dzinopera 51 ndedzangu dzinopera na51 0715405751 ndedzaatezva munofunga kuti akasendwana inini ndinofungidzira kuti makamborasa foni foni yangu yenetwork inogara nemwana wechikuru akura zvakadi ani phone awo ndivatete vake zvokuti anogona kutamba natete inini ndiri kufungidzira kuti vatete nemurume wavo vane nyaya sei vatete vakabvunogara kure zvakadina about 7 kilometers aiwa kilomita about 7 kilometers wazima kilomita kure nakure saka mogona kufunga kune nyaya yei chandaa kundifunge izvozvo ndechekuti handina kuti izvozvo munogona kufunga kune nyaya yei badi munogona kufunga kuti kune nyaya yei ndinogona kufungira kuti vakuda kundikiretera mhosva kune vanhu vari kuseri kwavo vari kuvashandisa kuti ndibatwe nemhosva zvanai ivava vane chigwiyo vari kureva vari kuda chii vanhu ava chakaitika ndiri sabhuku mambo ndiri sabhuku tinotonga matare ekukadoma amambo ngezara tichitonga matare tichitonga matare tikaona kuti masabhuku akakupirana tikuvhiringidzwa munhu wanoita mupurisa sekitari wedare woita mutongi tinosana totonga nyaya padare nyaya yatongwa kudharaunda right namba dzakasenda mameseji ari kunobuda ndaida kuti ndazvinzwa namba dzakasenda mameseji ari kunobuda kuna mike nandedzenyu here yes izvozvo ndezvangu akasenda handisi kuziva ndindivatete here kana vakashandisa foni yangu asi mameseji vatete ndevapi vatete vemwana wangu pane pamwe pandakatoenda ndikasvika ndikaudza maiguru nanhlanhla mwana wavo kutanga nanhlalo ndikavati bagina vari kusenda mameseji uri kumaona here maiguru akati ndakatomaona nefonamuroti babagina ndevapi muri funga kuti vaisendawo meseji kunani vaisendera bhudha ndivo vanga vataura neni kuti bhudhi vako ava vamwe ndikuda kuti ndivaribhadhare ndikuda kuti vandibhadhare ndikuda mombe kuti vandibhadhare vane nyaya yei pavakandirova vakati ndakakurova ukabvuma teroyamai chavakufungidzira kuti murume uyu ndiye aisenda mameseji aizopindura ndiani aipindura pamwe ndimaiguru musati pamwe ndindakapindura pane pandakatombopindura ndikumarasika tati tave kufungidzira kuti murume uyu aisenderwa mameseji neava aipindura kufoni ava ndiani toti hapana chiripo vaipindurei zvakadaro vapindurei mimi toti hamusi makapindura mameseji baba akasenda mameseji akapinda mufoni mei ndiani mafungiro enyu mafungiro angu ndikuti ndibagina because avangandibva kuti bagina ndivari but message ekutanga vaikuudza imi message ekutanga ndakaenda kuna mirai vakandiudza kuti ndandachibvunza mati ndo vakandiudza kuti vanogona vari babagina sei vaiudza inini ndakaenda kuna bhudhi vavo ndasora message yanga yakanyorwa zvakaipa ndobva yanga yakanzi chii yanga yanzi
Hamudi here kuti tidanane zvepabonde. Yekutanga ndakati wrong message yanga yanyorwa zvino. Iyo ndio maraita kuna ndaenda kuna bhuti vavo vanovatevera. Anova ndiwo ndakawana naye. Akavatana vakauya kumba kwe message mairi amuradza makapindura. Koma mamwe akazopindurwa nani? Ndo saka ndichisuspecta kuti pane zvazvoitika zvinhu zvaitwa nani? Namba yenyu yefoni. Foni namba yangu iri yefoni most of the time ndisina inenge kumwana. Ndarisa yatrip yakatanga mama. Ayo, awakatrip wakabata nokabata. Ndizvozvo ndikutrip yakutanga yakandikoniwa. Maya wakabata nechitu. Chinzwa andabata. Usati. Because avo vakatumwa nemurume wavo. Kuti chi? Quarter past 1 this. Ndakafungidza kuti vatumwa kuuya vakashama kumba. Vatumwa nani? Ndakafungidza kuti vatumwa nemurume wavo sendadaro. Vanga vaine foni. Mirai makadaro. Lai mama chichakaitika makaindirei makashama. Ndakarohwa vakatiita isei. Vakandirova vakanditi izvo ndakabuda panze vakabva vanditi uri kuenda kupi. Ndikabva ndadzokera mumba ndobva vatanga kundirova futi. Ndobva ndabuda ndakasunga zambia. Ndakapfeka pension yeZambia chete. Saka makazorisiya murodhi kumasvika musina. Aiwa ndakangosvika ndakarimonera ndandine mwana musikana anga ari grade 6 asi pandai kuti vanga vakashama wani. Baba zvakaitika ndezvizvi. Aiwa pindurai kuti vanga ndakavaona zvi. Shama wani. Regainditsanangura. Inzwa ikasabhuku. ndakashama nekuti Zambia. Kana muri muno mudare inzwai imi vanhu vechihure. Makatitsamwisa manjeka. Tiri kukuteverai tichikuteverai bvumai kupindura zvamune mabvunzo mudare mani. Wai muchida kutsanangura imi munhu akubvunzai mubvunzo wai muchirambidza munhu ari kutonga dare kuti akubvunzei dare. Ava makavaona vakashama mukafunga vatumirwa kuva vakashama nemurume wenyu wavo. Ivo vari kuti handina mumenye ndakashama ndaiva nependi neZambia. Ndikati maziva sei kuti vanga vakashama ivo vachiramba. Vakazokura vasvika pamuri here. Mai vabvunzei foni yangu yakaringa paZambia pendi nemunhu. Inini pandakavatocha netocha ndakabata futi vanga vakashama. Koi makashamirei masvika kuna mambobva neZambia? Andinazvoona kuti Zambia yakanaka nekuti ndaimhanya plus panembwa. Nepo. Panembwa, painembwa pamba pavo ndikatiza. Saka ndakasvika ndikadona. Munodhakwa ere mabwe? Vauya. Chii chimwe chakadona muchimani? Hapana chimwe chakadona. Kunze kwechii? Kunze kweZambia. Kumata munazo rakadona? Ndakatoudziwa namai guru kuti tete muvaka. Zambia radonerawo. Aiwa rakadonera padhuze nepamba plus mai guru ndo vakauya. Saka icho kwauri makazosvika makashama kuna andinosvika kuna bhutini ndakasvika but avati makasvika makashama. Ivo kana vakandiona ndakashama ndikuda kuti mambo vasarasiswe pakutonga nyaya. Ndakasvika ndikadona ndakafenda saka ndizivi zvakaitika. Wakafenda wabva kuchifamba wakatobereka mwana. Anambobereka mwana unezve 6 kubva kumba kwenyu ndina pendi rakadona ndanaro pendi namai kubva kumba kwenyu kusvika kumba kwavava kwakakura sei? Aiwa imimi mufananidzai kana kufananidzai kana zirani mama avati kilomita avati 7 asi ndiko kwamakaenda ku7 kwati ndikoko. Hapana here dzimwe hama handosaka wakazofenda. Hapana here dzimwe hama dziri pedyo ma500 meters kana manext door kana machi. Kose makasarudza kupinda 7 kilometers miraini kupemenza musi. Nengo kusvika kuzo nogadzema. Watodarika pamba pangu apa. Tikuda kuti mutaure nyaya iripo musagadzire nyaya. Munonzwisisa? Ava ndibudhenyu pakudii? Vakarora pamwe chete vakarora pamwe chete nehanzvadzi yangu. Ndoutsotsi wacho kuonekera. Ndohanzvadzi wacho. Munhu ari kunyenga mwana wake wakabereka. Saka naye baba sabhuku bhudhi ndiani akapindura mameseji atichafungidzira kuti akasendwa nababa Gina. Aizopindura kufoni kwenyu ndiani? Handisi kuziva. Mune ripoti here polisi yakurasa foni. Sina kurasa foni.
Yaani phone. Laini rangu rinogara nemwana wangu wechikoro. Achienda nokuchikoro hivi. Anoita zvima drugs. Aite zvima drugs. Mwana ari. Ipambi. Ai ukomana. Zvokuti vanhu ari yadanana nababa. Aiwa, avo ndivatete vake. Kana sisi vasina kusvika kumba, vakatora foni yavo vakapindira mabvunzo emu. Zvandiri kufunga kusvikira mazouya nemumwe munhu aipindura mameseji iwayo handitika ega munhu yauzvibvumira ega ndini kana kuti imi moradza umbowo kudare kuti ndiye munhu ainyora mameseji aya. Zvaizvozvo handisi kuti nyaya yacho yapera kana ndoko yakanaka. Zvaizvozvi ndiri kufunga kuti foni kana iri yenyu laini yenyu ndima ipindura mameseji hatizivi kuti ainyorawo kuti ndiani sekutaura kwamamboita ainyora ndibaba aipindura ndiani mara aiti manje aipindura ndiani aipindura ndimzi kumaziva seinyora handaka first message ndakaenda nayo ndikaudzwa kuti andikunyora ndini makaudzwa nani namaya makavaudza era ndakaudza maigurwa vese aiwa hanzi naguti vese ndakaudza hanzi ndati makaudza ava here kumaiudzire yavo ndakavaudza vari pamwe chete kuti vaite vangwarira vese namaiguru ndakavaudza tataenda but mirai ndibvunze chinhu wani meseji yamakaendera muchinoudzwa kunzi ndikufundzira baba gina vari kunyora ndiyo here yekupedzisira yakazoitika panyaya haisiriyo pinduraiwo murume pane akawandisa after aya saka akazoramba achiita izvo ndiani acho aya ekupedzisira acho makama ila handisi kumanda kumaona ndizoti madhekisi acho akamira sei. Inzwai ini chiri kundinetsa so kutoona ndichisemeswa naamai ava vari kutsama zvisingaite but avasiriwo vari mundare uyu ndiani wenyu kwa ndiani wenyu tererai mutobvadzawo nezvakaita nomurume wenyu kana akazviita tererai matirani weawa hamusi witness inonyanya kutambirwa kudai tererai inzwainamai nemutopesera takudzingai mozonoteerera mozoita zvokuudzwa nyaya mabuda munhu nakutandai hamusi witness tererai tikudzezvi raini rani hamusi witness inodika izvozvi zvazvakafanana nekuti mune nyaya moti witness murume wangu kana kuti mwana wangu zvamuri kutaura hazvibatike. Siyai vanhu kana vari vatorwa kana vakasungira nemawitness anotsvagwa nedare ave iwo anodanwa nedare. Imuri kuti chiyo raimbotaura murume wenyu mufunga kuti akazviita aiwa nyangwe akazviita nyangwe asina kuzviita ndirani asi chinjindurundinetsa malaini aya patakati ngaapisiwe hatichati mameseji indakazoona mameseji opinda mufoni mangu ndipo pandiri opinda mufoni mangu aiwa apisiwa kwai apisiwa amaita apiswe ndiani ndiavatete ayo laini rinovhuriswa aiwa kwakai hatashandi hatidi kuwaona achishanda patakatonga dare kwai hatichadi kuwaona achishanda nemugwasha ndakanda nokuzera asi ndakazoshamisika indowaona aronyora mameseji anyora mameseji roba ndadzokera futi kuna bamnini roba ndati bamnini umulaini aya takati ngapiswa ari kunyora mameseji initi tadaive ndaiva ari kunyora mameseji vanachipinda mufoni mangu nefoni yemwana ini roba handaiva ndiri munhu anogwadzira roba ndaivapindura mameseji aya nekuti uyu ndaive ndamudza kuti imini ndimave kunyora mameseji muchinyorera murume wami muchikuzivai nekuti malaini makati maapisa sove kupinda sei malaini maipindura nefoni yani yababa iri kumukoma nedainga baba riri kumukomani ndokumbira mumboudza mambo hari meseji yakauya muchiudzi mapindura amakaita aiwa meseji yandakapindura ndeyekuti vakanyora kuti haudi here tisangane vachinyora savatetanjo sezviya zvakamboitika indobva ndavapindura ndikapindura sani ndautsa baba ndikati chii ndikati zvipi zviya zvaiitika ini handichazvizivi ndaida kuziva kuti varikudii chinhu chipenyu here ndobva vakarega kupindura ndobva mangwana acho ndobva meseji yapinda futi hakuna kupinda meseji yakafona foni
baba vavasipo vari kumoto ma5 ndomba davira foni ndomba ndati halo foni yaina kutaura ndomba ndafona ini ndomba yaramba kupinda ndomba ndaenda kunext door ndomba ndasvika kunext door ndikatifonera namba ndomba muna foni ndomba yatadza kudarikwa foni iyoyo ndikaenda futi kunext door ndikatifonera namba ndomba kwadavira mukachakati halo ndomba ndati ndiya ndomba akata ndomba ndaenda kuna vamainini nekutsanga ndakaenda kandofika katatu kuna maini nabamini ndikati tsiurai magina zvavari kuita handisi kuzvida vari kuda kundiputsira musha here vasanyore mameseji ngavabate kana vari vamwoyo vari kuuya nemukadzi wavo ngavabate vamwoyo pane zvinhu zvandabvunza mai zvandanudze mama ndati pane mameseji ekumashure akufungidzirwa kunzi ava ndo vaisenda handiti vatete imi muchimapindura tiudzewo mameseji apa ndaona akawanda saka toda kuziva kubva akawanda ndizivi asi mamwe ndindaipindura mapindura api yange ndikadana vamwe vana mapindura api mimi makapindura kuti vanhu zvima nditazvizivi kuti ndaipindura kuti ndize munhu aivaka meseji mbonyararai muda kutaura itauraiwo panyaya yemameseji mai vakagara kuenda pavatanga kutaura vati mameseji akatanga kutumirwa hanzi maigura vaitete vaimboya kumba hanzi vachitora foni vachipindura vaivasire vachipindura mameseji aiwa ndaive ndisingazivi kuti vatete vakatora foni yangu vari kuita nezvino vaitora foni yenu yangu yaani laini raishanda inzwai kamai maivasire vachipindura kuizoti vari kupindura meseji ndaive ndisati ndaita nokuzviziva kune zvikuitika kukadaro ende maita basa vatombotaura kuti hanzi ndaiudze vatora vati nararai semaoko pasavari kuita vari tuda anda kuvananga ava vatevakananga munin'ina wangu ndoda kuzivisa chinhu wani hamunyanyonetsa daure rinoinvestigata zvakanyanya haisi nyaya yekutanga laini ramundaura ineti 1 renyichi ibhati ava anga ari mabhadhi 2 aiwa hanzi anga asati atorwa anga munoziva here kuti kana munhu ane faro rakurwa kudai kubva kuikoneti rechihure chese remameseji saka imimi muri kugara mabvuma kuti mameseji akasendwa mowa matanga kuramba kuti hatisi takasendwa naye ndizvo here pa ndirikuda kudai mambo kurerutsa nyaya chiri kundinetsa mambo ndechekuti ava vari kuziva kuti foni yeukoko kwana baba namaiginawo ari kusenda ndinini havasi kuziva kuti ari kuzopindura yavo ndiani 7 kilometers naye sinyoro imbonyararai ndimuri kutitemesa musoro chembere yashayikwa muruwa toona bere richirutsa imvi toti chembere yakaendepi nhamba yenyu imi nhamba yenyu tikasaona kuti hamusirimi mune mota yenyu vamoyo handiti tongoona kuti mota ndeyavamoyoyo ndo yatsika munhu tinoti yatsika munhu ndiani ichokwadi mambo inini ndakatadza kukontrola laini yangu chete makatadza kukontrola laini renyu ndobarapara mhosva nhasi maakuripa murumo nekutadza kukontrola foni yenu chatinouramba ndechekuti tinoziva kuti foni yaninge yakasenda mozotipa mozoshava zati yakasendwa nayo ipapo manje ingava nyaya inoita 2 days kuti hatisi kuziva kuti nhamba dzangu dzakashandiswa nani nyaya example yamakoya yekuti mota yakatsika munhu iri yenyu mukati handisi ndaiva nayo munofanira kutaura kuti ndiyakatorwa namambo ndovakanga vaikumbira mubabata laini raishandiswa nanasi nemwana wechikuru torai laini renyu mwana wati mamurambira imi aiwa ndati edhi yake hangu handingamuti ndiye hamusi kuona ndiye ndikufungidzira kuti pamwe aigopindura chii mwana mudiki kati form 1 saka munhu watikusasipira tese mamurambidza mamurambira haasi handiti shakadini nani
nani inini generai ndine munhu zvandada kubvuma kwamuri zvamandirambidza kubvuma uya ati 1 kilometer ndavuka kuti mwangu famba ndikona ndongafoni yangu imukati 7 ndandiri kune makariba akaita kilometer zoti foni unoya nemukariba road inofamba mukariba ndinoratidza kubva pane rimwe kuenda pane rimwe zvatiri kuti 7 idzodzo foni haingaiti frequency yekuenda mumaoko estranger unonzwisisa tamboda suspecta pakilomita or less yaifunga kuti uyati akasenda uya wapindura neyenyu musingaoni odzokera usenda imi ndo wamati ndinokumbira kuti mambo vape mutongo panyaya iyi kana mune kuita mugoita maapiwa muda kuita toda kuona kuti ndokuti tisvike patinogona asi isusu tichaita application yemalines enyu mese handitika taitofungainonzi core history dai mamuchitoziva manyowana acho avari kushandisa manyowana acho ese muri kuvaziva manamba 2 anyoresei ose 1 rebhadhora ndozi rimwe racho naambo net 1 taura toda muri kuziva anotipa zvizere wayo saka ndikufunga kuti nyaya imamukana handizivi maonero yakanga ndapa malaini iwayo esingana vakavhura through vachifona varivo nenhingiri semalaini mamwe kana vasivo patinonowana aya mamwe acho ese tinawana anobuda inzwai matichada zvekupindurwa aemberana basi ekutanga avachitanga munyengana ndo ariko na 10 nerinopera na 49 ariko zviriko kwekune zvamuri kutaura zaizvo kozoita maudhi aripo ava vachikumbira naivava ava ndo vakatanga kuti babagina ndokumbira mungandire vagonyi vauye kuno nditaure navo ndikukumbire regerero ndakaita ndakakangana inzwai ambuya zvirimo mufoni mutongo wangu wandichapapa wese munhu akachimisbehave pamasopa angu ndokupai mese andimapona wai muchiita nharo nezvinhu zvisina basa tiri kuti isusu nyaya yatinoda kubatsirwa nayo pano ndeyekuti 1 amai ava ndakatoita kutobuditsa ziso kuna sabhuku sabhuku musi wa3 uyai namai ava vaisarirei kumba vasingade kuuya kudara handiri mapona kwete kuti vabvunze ari kutaura kuti aitorwa neavo handiri mapona ari kutaura makasevhwa makasevhwa right chinzwai inzwai zvatoda kutaura tisati tasvika pamapeto penyaya chimboteererai pamombe nyaya yevanhu ava haina kumira zvakanaka vanhu ava paukama hwavo handiti but ukama hwavo husina defense yekuti unotadzisa kuti umwe anyenge umwe handiti hapana chinovatadzisa inini ndakanga ndatopa mutongo panyaya yacho iyoyi kuti izodzoka kudare inhawe kuda kutsvaga justice yekuona kuti toda kubatsira hatidi kuti umwe asara achidii achichema nyaya painondibata handidi vanhu vasiri varidzi vayo anototsamwa nekutsamwa munyaya yachona hatidaro toda kudisturba course of justice handidi mapona hazvisiri izvozvo kana vanhu tauya kudare tese tinofanirwa kuteerera vanhu vauya kudare vari kutongwa mudare vachitaurirana handiti tobata kuti pari romu ndepapi handiti iwe hama yangu yo nemudzimai mugeresei nhasi inini
nezuro chaiyo vakatorana nemwana mwana akafona izvo zvamuri tigere zvakanaka asi patakangoti paakaziva tikuya kunoku ndo paakabva aenda kwaava mugere zvakanaka uchiti mugere zvakanaka nemukadzi uchimupomera kuti ihure mugere zvakanaka pakudii uku tiri kuendesana kumatare ehuhure hwemukadzi tigere zvakanaka mugere zvakanaka pakudii ndiri kuti ndakamuregerera pazvinhu zvake zvaakaita ndikamuti munhu wandiri kuda kuti andibhadhare ndibhuti vako zvavakaita zvinonyadzisa zvogumbura saka iwewe ndakudzana bhuti vako iwe achadhiri newe saka iye ndiaivatipa iye manje ambo yandobva vandifonera vakati ndakudzosa chii asi uda kuti vanhuunzwa kuti musati manyatsovaregera ndatini anondishungurudza baba avaini inzwaika mukwanzi mugere zvakanaka anangogara navo zvakanaka vanondichungurudza chero mukafonera mwana wangu gina izvezvo ndinongisa pani nemazino apa vanondiro handisi kutonyapa chero mukafunza mwana wangu ari grade 4 izvezvizvokudzingai ndisina kutopa mutongo nyaya inzwa yakatipedze nyaya iyi toda kuziva atitorarete vanhu vanoita bhizinesi nevakadzi mudare medu asi riro nyaya toshanda nedare ndati mugere sei kumba kwenyu munhu aziva kuti munhu ari kuhura nabhudhi vake mugere zvakanaka zvipi zvamugere zvakanaka takuonana nenyaya yabhudhi vangu asi takuwirirana nenyaya yekuti wekudare saka nezuro ndobva vakatogwa vakaenda kwamba kwandinambotogwa makandidzinga ndakakurekodha here mutaura neni vavhure rekodini makandozvatusauye kumba iwe siyo chandinoaya kuda kuti tibate kana kuti dare ribatsirike nokuti hatidi vanhu inzwaika imimi amai mozoya moudzwa mutongo watinopa baba muri panze sumukai sumukai mambo ndakafonera kuita zvekudhakwa here mudani ndati inini patinoda kuti dare ribatsirike tichipa mutongo tinopa mutongo wateti toona kuti pane chimwe chafa here ndiri kuti inini murume uyu akaziva kuti mukadzi wake ari kudanana nabhudhi handiti tobvunza isusu kuti mugere zvakadii oti ndigere hatigere zvakanaka steri saka ramugere zvakanaka kokuno mwavingei hapana kugara zvakanaka hapana kugara zvakadii zvakanaka amai kana murume achiita basa rekukurovai anosungwa nemutemo wenyika manzwa musungwa wenyika kwete kwamambo chete musungwa wenyika handiti munofa mukati munoda kudyira uroi mukunyara munofa kuurayiwa nemunhu handiti munosungisa munhu moenda kumatare edzimhosva handiti ivo vakatorwa nabhudhi kavabva vauya kuno kudare kuti mukadzi wangu atorwa nani nabhudhi handiti vauya imimi kana muchibayiwa ndaona muchibuditsa gumbo apo muchiti ndakabayiwa panapa muchibayiwa nei hakuna kuseka hama yangu ka hatisi kutoseka kana tichitaura nyaya dzakadai ratorwa nabagina kwada ndibaya ndakatiza ndikaenda kunext doko maisinthia ndikanorara kumapasti 9 kuma3 vakauya vakanditora ndichida kutevera nyaya iyi nditaure navamoyo pafoni vakataura nyaya dzerudo navamoyo ndikataura navo kuti venge vachida kundibaya imuti makabayiwa ndati vakandibaya namboti vaida kundibaya ndakaudza bhuti vangu ndikati basuko chinzwa yambuya babagina vakatondibaya nebvumo saka muchibayiwa yararai kana tichitaura zuva 14 machi mukagarisana nemukadzi so wagara chako chako pamusha panogarika here kana tikati nyararai tiri kureva imi
Kufunga ndimo kana kuchererwa pamusoro. Kunzwisiswa stereo. Yakazviteerera. Ndakubvunza kana bhodhara. Vari kuti vakanyaradza vari kunyarara. Isa vari kutonyarara. Kupenda mdoneni. Aiwa kudhoneni hapa, dhoneni padhuze. Murume wacho ari kutadza kuvanyararidza. Isi tiri kutadza kuvanyararidza. Vari kutaura one way vari kunyarara. Ndinoremekedza nzodzi. Right. Aiwa hapana chakaipa. Sabhuku. Tinochengetedza dignity rasabhuku wedu. Amen. Ndochinhu chatei tichitarisa kuona tichibvuma kuti huyai nhasi, mangwana huyai, kutsvaga kuti sabhuku wedu anganyenga hanzvadzi, haana kuziva kuna angazolidha sei musha wedu kana atadza kuziva chinhu chinonzi makuna. Handiti nyaya yenyu hatina kuda kuti tiibate kwese uko. Tiri kuda nyaya yekuziva position ine mukwasha nehanzvadzi yanga ichinyengana nabhuti. Ndochinhu chekutanga. Ndopandiri kudai kuti ndigone kupa mutongo wenyaya yedu yatinayo. Baba tiudzei. Mai varugara kupa? Mai vakabva kuMbazuva. Ndati varugarepi? Vari pamainini vavo vatesa. Ndati mai vanogarepi? Vanogara pamusura vakabva kuno kudai. Kwete kuti musi wamabva kudare. Kubva musi wamaziva nyaya yekuti mukadzi wenyu anodanana nabhuti anga achigarepi? Anga achigara kumba neni. Muchirara naye? Muchinzwa sei? Zvandikwata zvinenge kuti muri kutora mudzimai umwe chete nabhuti vake. Vatezvera vaiuya kubikirwa sadza vodya vototi havatifanirwe here kubikirwa sadza? Ndototi vapetirwe vopiwa vovati vodhakwa nombe vakarindaini isingazivi vakurindai votora voti mukwashandika kukati totoenda tese ngozi vamwe vari chair wevillage ini ndiriacommunity service saka taenda tese kwese kwatiri. Inini sinyoroka nyaya ikai handina divi randiri kwairi pakuipa mutongo. Handisi kupa mutongo wangu watinopa munhu anenge atora mukadzi wemunhu because handisi kupaona mafoni ari kutaudzana vana mukati anodini. Saka taida kuti kana zvanetsa tobatsirika panyaya yekuti foni yemunhu ikapara mhosva yamusorera. Handiti saka ndopazondipa kuti ndiwane mukana wekukupai mutongo sabhuku kuti foni yenyu imi ndoiri kunowanikwa mukati mekupara mhosva iri foni yenyu muchibvuma. Handiti tisati tanosvika padanho rekuti ngatichiende kuekoneti tidini izvozvo bedzi zviri kundipa kuti ndibve pamutongo we5 mombe kubva. Handiti ndiri kubva ndichidzika kuenda pamombe 2 nehwai darira mambo nenyaya yefoni yenyu. Gadzirisai nyaya yefoni iyoyo kana kutoriurayanai niroro ringe risisiri renyu zvachese risawanikwe. Ndinotora kumwana ndorirasa ndatotengera mwana asi mobhadhara mombe 2 kana kuti $600 kumukwasha 1 wai kudarira mambo munyaya iyoyi yelaini renyu iro rakawanikwa richitaura mashoko asina kunaka kumukadzi wewe iyo hanzvadzi yenyu nekudini. Then rina manyanga ariputirwe. Hatina kuti chataina sisi vanotongoramba vari sisi venyu. Nhasi tiri mudare tese tichiita kutsvaga kuti zvakaitika here but tinozozvinzwa. Hakuna chinorovera pasi chakaipa chinotevera muridzi wacho. Tinozonzwa kunzi zviri kupi ivo vaya mai vari kutsamwa vachikurevererai apa vanozouya ndiwo vachitaura kuti ndairamba paya zvinhu zvezviye zvakazodai. Handiti mapawa. Saka ndo mapedzero andiri kuita nhasi nyaya yenyu sabhuku. Hamunoenda kunopa mari yacho muri kuzobhadhara kuno kudare kana